Okay, mauya zvakare pavidhiyo yedu yechitatu yatinoti binary earnings. Binary takati zvinoreva kuti vanhu vaviri, saka panapa pachashandiswa maside maviri. Paunenge iwewe uchikokawo vamwe vanhu kuti vauye kuzoita izvi, kuti vaitewo mari, uchiudzawo vamwe vanhu vanenge vachiuya mari. Munhu wese panouya iwewe unenge wakutopuwawo mari nekukurumidza, unobhadharwa macommissions ako. Saka pa commission inoya iri binary. Pane mapoints atambotaura aya tati vanhu paunenge vachiuya, every munhu vachiuya kuside, vanenge vachiiswa kuside kwako, kuleft kwako kana kuti kuright kwako, kuleft kwako kana kuti kuright kwako. Saka tinoona kuti iwe unenge uchishanda ne2 teams, ndo dziri kunzi binary panapa. Mateam mairi, team A neteam B. Saka team A yese kubva kwawanda vanhu team A, nokuti mumwe nemumwe leader sezvatakataura zvezvo. Munhu nemunhu anenge achiunza vanhu vake, imwe side rako rinotokura kupfuura rimwe side chete. Kune rimwe side rinenge riri weak. Saka iwewe unobhadharwa neside riri weak riya rine vanhu vari less mapoints. Saka pange panapa tine team A neteam B. Team A mapoints avo ese paazanganiswa aonekwa paine 50,000. Team B ndibva yaonekwa ine 30,000. Saka side raunobhadharwa naro mabonus iside rine riwika racho re 30,000. Saka unopuwa 50%. Yes, the weakest side. Side rinenge rine mapoints mashoma riya ndoko unopuwa 50% yemapoints ari ikoko. Sepanapa 30,000, saka unopuwa 50% ye 30,000 is about 15,000 points. Unodzi ena se binary. Ngatizvione practically zvichinyatso kuitika. Zvinombofamba sei kuti nyatso zvinzwisisa. Ndiwe uyu iwewe wamva wakoka, wamva wagadzira side A neside B, kana kuti team A neteam B. Zvinoreva kuti munhu wekutanga nemunhu wechipiri. Munhu wekutanga wamuisa kubuku kuright, wechipiri ukamisa kuleft. Saka wane team 2 teams. Saka binary yako yatotanga ipapo. Munhu wako wekutanga wadedza ndeuyu, amba abhadhara 249 barrel 249, tobva apuwa 50 points. Wechipiri uchibva wamudedza abhadhara futi 249 ndobva apuwa futi 50 points. Anditi saka binary yako yatotanga apa, wato activated. Team A yamba yadedza mumwe munhu, tobva abhadhara 99, tobva apuwa 20 points. Team B yadedza wayo amba abhadhara futi re 50, tobva apuwa 10 points. Team B chimba yadedza mumwe munhu nekurumidza, tobva abhadhara 99 achimva apuwa 20 points. Team A haina kumira, yadedza mumwe munhu achimva atenga 99 akapuwa 20 points. Ku A kwakati zvakare wadedza mumwe munhu achimva atenga re 50 akapuwa 10 points. Ku A futi vadedza mumwe munhu, ku B hakuna chiri kuitika, wakangomira atenga 99 amba apuwa 20 points. Saka tane 2 teams dziri complete manje. Dzobva dzamiswa dzakadai so 2 teams idzi. Saka pakugedzwa manje panobva paonekwa kunzi toedha zvese zvekuteam A 50 plus 20 plus 20 plus 10 plus 20 foot, total 120 points. Team B yamba yaitwa 50 dzavo dzokutanga plus 20 idzo plus 10 idzo, total 80. Pabinary hanzi unobhadharwa 50% yeside weak. Side weak iside rine 80 points, 80 points. Saka ndoko unobhadharwa 50%. Saka 50% apa tinobva todai 50 zvakafanana kuti 0.5 times 80, unobva wawana 40 points. Dzinobva dzauya straight kwauri wewe mapoints aya achazochinjwa kuve mari pamberi apa. Ndinonzi binary iyo iyi. Saka wanzwa bdo imwe way yacho. Saka kusvika kwaita panapa kuratidza kuti wewe uri kudawo kuti uchitambira, hapana chaunomirira. Saka enda kune munhu ashare newe video inoyi kana kuti akudedza kuuya kugroup kunoko, chimbwa mukumbira kuti shamari inda kuda kujoina nhasi, handina chekumirira kuti akupe code. Alright, usati wabuda panapa tiri kukumbirawo kuti mutewo like kudzasuko, klika button re like kuti mutirati tizive kuti mafara wane mavideo edu.
mobva maisubscribe kuti musaruze kana one video pamavideo isati chaita kuzasi kune button rikongori klikai moridza musaibude musati maridza ridzai bhereri kuti chese chatinenge tayo takanda munobva mangoziviswa nekukurumidza. Okay,